Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi hii mukoma, ndinomboti dzimwe nguva kana ndakazvitarisa paglass ndinonzwa ndichizvinyarira nekuda kwebasa iro randinoita. But mari imari. Ndinoti kana ndikanzwa ndichizvinyarira saizvozvo ndinobva ndachizovhura foni yangu ndobva ndatanga kutarisa mapictures angu ekudhara kubva zvandakauya muno muSouth Africa ndichishungurudzwa nemurume, zvinhu zvakaoma, ndakaonda. Ndo pandinobva ndatongozvishingisa kuti ndinofanira kutongoti ndirambe ndichiita basa randiri kuita kuti ndige ndichikwanisa kuchengeta vana vangu zvekare nevabereki vangu vandakasiyawo kuZimbabwe. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndakaberekerwawo kumasvingo asi takazokurira tava kugarawo kuBulawayo. Mukoma, musatombondibvunza hangu zita rangu, chingogarai mangonditi Amanda. Inini ndine makore 30. Ndakangobva straight kuBulawayo ndikauya kunoku ndokubva tachizotanga kugara muJoburg nemurume wangu, ndokubva ndachizomusiya muJoburg mushure mekunge anyanyisa andishungurudza. Ndikataurawo nomwe mukadzi uyo ainge achigara pamba patainge tichigara, akabva andiudza kuti ainge adaidzwa nemuroora wake uyo ainge agara achishanda mune imwe restaurant. Ndokuzotoya kwandakazoita kunoku kuCape Town. Saka mushure mekunge ndauya kuno kuCape Town ndakangoti shandei. Vanhu vazhinji vanongoziva kuti basa rangu randinoita ndere buying and selling. Ndinoodhera vanhu zvinhu online, but havatozvizivi kuti basa rangu chairo randinoita ibasa rei. But kana kuri sekurestaurant ndakatongosiya mushure mekunge ndasangana neumwewo murungu uyo akazondiudza kuti ainge aine plani neni. Paakatanga kundiudza nyaya yake, handina kana kumboona sekunge zvainge zvichimeka sense zvachose, but nekufamba kwenguva ndipo apo pandakabva ndachizotanga kubhilivha kuti saka vanhu vanotoita mari. Mukomana ininiwo ndiri kuita mari kuburikidzawo nemavideos awo andinotora, mavideos ebonde, uye zvekare mari yangu yose ndinoiwana nekuzvitora mavideos nevarume avo vanenge vasingazvizivi kuti ndinenge ndichivatora mavideo. Kana ndavatora mavideo vanhu ava, vamwe vacho ndinenge ndisingatovaburitsi mafaces avo, but yangu face ndinenge ndichitoiburitsa ndobva ndatengesa kune mamwe mawebsites akawanda ekuEurope. Saka murume uyu ndakasangana naye, uyo wandichati Klaus, anobva kuGermany uye zvekare ane mari yakawanda. Saka iye he used to be a movie director, ndobva achizotanga kuita izvozvi zvekudirecta mavideos evanhu vanenge vachisika bonde. Ndingangoti pandakarasikirwa nebasa mugore ra2020 paCovid, upenyu hwakabva hwaoma. Ndairarama zviya zvehwakumukwaku, ndaingorojawo chimukuku. Ndainge ndichigara kunonzi kuParo, asi ndainge ndisina kana mari, kushaya kana mari yedata yekuti ndinge ndichipinda paWhatsApp. Painternet pandakazopindapo nerimwe ramazuva amenoti ndainge ndichitsvakei, ndokubva ndangokarukawo ndangoendawo pane imwe website yainge yakaita forum. Saka ndakatoona kutoti painge paine link rainge rakanzi homemade adult videos. Ndikabva ndachizodzvanya link iroro ndikati ndava kutomboona hangu mavideos evanhu vari kuita bonde vachifadzana, maybe ndinokwanisa kutongonakirwawo hangu nezvandinenge ndichiona semunhu ainge akaboyekana. Ndo pandakabva ndachizoona kuti painge patori nerequest yekuti kana uchida kuita content creator but uchiita zvekuzvishuta mavideos uchisika bonde, especially kana uri musikana wekuAfrica, unotoita mari. Ende paitonzi pane vasikana vari kuita mari yekubika vachiita kuita mari yakawanda. Ndikabva ndati ko ini ndingatadzawo nei? Mukomanashi ndakatanga kufunga nezvazvo, but ndainge ndichinyara. Ndikabva ndagadzira akaunti yangu zvekare neemail ndokubva ndatojoina paya. Ndakatanga neumwe murume uyo wandainge ndakambovata naye. Saka murume uyu paakazouya kumba kwangu for a sleepover akatoshamisika because ndakangomuti ko uri kuitei, akanditi hapana. Ndakatongorelaxa zvangu ndikamuti
uya katimbofara. Ndokubva achizouya ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndamusuwa. Saka iye akanditi kusei uri kuda kuti titorane vhidhiyo? Ndikangoti dzimwe nguva kana ndiri ndega kana kuri kunzi ndikakufunga ndinongotanga kuzongoona mavhidhiyozi iwawawa ndichingotokufunga zvangu. Akafara murume uyu, akabva achitotanga kutozvibhilivhisa nekutozvikudza kuti ndainge ndichitomuda kusvika palevhel rakadaro. Takati tiri pakati pekuita bonde ndokubva ndachizotanga kuzvitora vhidhiyo uye zvekare ndichizvitorawo mavhidhiyo, but handina kuda kumuudza kuti ndainge ndichazotengesa vhidhiyo racho. Saka ndakarishandisa vhidhiyo iri ndikabvisa fesi yangu ndikabvisa fesi yake ndokubva ndachizoi-uploada pawebsite iya, but yakabva yazonzi rejected. Mukoma ndakagadzira zvekare imwe account. Pandakagadzira account ndokubva ndachizo-uploada vhidhiyo riya ndikazongosiya mafesi aripo. Ndikatoona yakatoti approved. Ndakafara. Mukati mevhiki rimwe chete ndakaita 8,000 rands. Ipapo ndainge ndichiri kushandisa bank account reumwe muSouth African wandainge ndakumbira. Mari yangu yakati yapinda ndokubva ndachizoti ange achindivhurira rimwe account, but pari zvino ndava kushandisa yanguwo account nekuti ndakaona kuti mari dzinopinda dzakawandisa, but ainge asingatozvizivi kuti basa randinoita nderei. Saka pavhidhiyo rimwe randakazoposta renumber 3 ndakabva ndazowana meseji patelegram. Ndawana meseji patelegram, namba yacho yainge iri yekuGermany. Mukoma, yainge yakangonzi your videos are so nice and they are so genuine and I really like your body. Can we do something that is exclusive? Ndini uyo ndipo pandakasangana naClaus manje. Murume uyu ndewechikuru, ane makore 45, but ane kambani yekuita izvo zvemavideos avo avanoti mafetish videos. Saka vanenge vachida kuona like vanhu vanotora namavideos paya pavanenge vachiita bonde like mahomemade. Saka kune vanhu vakawanda vanofarira kuona mavideos akadaro ebonde. Saka akanditi kana ndikamuitira ainge achiti only him content anokwanisa kundipa 400 up to $700 depending nequality revideo nezvandinenge ndaita pavideo kana kuti zvandinenge ndaitwa nemurume wandinenge ndiinaye. Akandikudza kuti aida mavideos anenge aine raw feel, no makeup, no macamera angles, uye zvekare ainge achida kuti zvinge zvichiluka like real zvechokwadi. Apa anenge achida kuti varume vandinenge ndichirara navo vasatombozviziva zvachose kuti ndinenge ndichivatora mavideos. Ndakabvuma, handina kana kumbozvidemba nekuti ndakatoona kutoti yainge yava nguva yekuti ndinge ndichidzinga nhamo mudzinza rekwedu sevanhu vakangokurawo vachitambudzika. So mukomanashe, handina kana kumbogara ndakatenga kamera ine because havatodi kuti mavideos acho aite high quality. Vanotofarira mavideos iwawo dzimwe nguva anenge achitooneka kuti vanhu ava vazvitora nemamwe mafoni aya anoita sekunge anenge aine makamera asinganyatsokutora zvakanaka. Ndo mafetish acho ekuti vanhu vari kuAfrica vanotambura apa tiri kuvaona vachiita bonde. Saka ndinongoshandisa foni yangu, but kozvinozvo ndava kuitawo zvine quality. Saka zvandinoita mukomanashe, ndine kanzvimbo ako kandakagadzira muroom mangu. Kana ndiine boyfriend ndinotora imwe foni yangu ndobva ndangoiti yobva yatotanga kutorekodha paya ndinenge ndakaiwandisa musocks. Saka padhuze nepandinohenga curtain pane pamwe pandakadesigna pekuti ndinotoisa foni yangu ndobva ndatovhura curtain iri mukoma. Kana ukasatarisa zvakanaka hautombooni kuti pane pamwe pekuti ndinenge ndakatoricheka zvekuti foni iyi kamera yayo inenge itori panze ichibudikira panze ndichitotora rumu yose. Apa murume wandinenge ndiinaye hapana kana chaanenge achitomboona. Then ndinonyatso kuronga zvinhu zvangu, kutamba, kustripa, kuita sei. Ndobva ndatongotanga kuzvitora mavideos paya ndichitomudya ingava isikarudzi yake ndichiita romance naye. But pane vamwe manje vekuti tinenge tichitofambidzana
ndobva ndatongomuti ndoda kuti titorane vhidhiyo because kana ndiri ndega dzimwe nguva ndine addiction yekupota ndichizvibatsira, saka ngatitorei vhidhiyo so that ndinge ndichizorishandisa later on. Ndinongoshandisa boys remugeto kana kuti vamwe varume ari maforeigners vanobva kune dzimwe nyika, ndobva ndatongotora mavhidhiyo paya ndisingazovatori mafaces avo. Saka varume ava havatombozvizivi kuti mavhidhios avo andinozotora ndobva ndazoisa kuwebsite, ende ndinenge ndichinyatsokuita zvinoita kuti maclients angu vanozoona mavhidhios awa vange vachizonyatsokunzwa kuda chaiko zviya zvekuti ndiri munhu ari pabasa. Sezvandakaudzwa naClaus kuti unogona basa, ndinonyatsokunzwa African pain apo paunenge urere nemurume waunenge uinaye. Then kana ndapedza murume kana aenda, ndinobva ndatora laptop yangu, ndine MacBook rangu randakatotenga kuburikidza nemari idzodzidzi dzandinowana. Ndinobva ndatotanga kutoedita, ndobva ndanyora kana mazita ekunyepa semuenzaniso. Ndinokwanisa kungoti Zimbabwean girl versus Xhosa boy kana kuti Raw Cape Town irimo yakadaro. Ndozvandinonyora izvozvo, ndobva ndatongoposta kana kungotumidzira kuna Claus first otanga aona kuti anoita here. Then mukomanashe kana kuri kunzi ndikaposta toti unenge uri kana musi wechipiri chitatu, then the following Monday ndopandinobva ndatowana mari yangu. Mari inozouya after 1 week. Saka ndinoti kana ndatobata kamari kangu ndinotobuda ndakanyatsokurova mawigi angu ndoenda kujimu apa, nekuda kwekuti ndiri kurarama soft life mukoma, bhodhi yangu so yanyatsokubatana. Ndinotora mapictures ndobva ndaposta soft life, ndobva ndaposta kuFacebook. Vanhu vazhinji vanofungidzira kuti ndine blesser kana kuti ndine umwe munhu wandiri kungodanana naye ari kundichengetapo, but havatozvizivi kuti usiku ndinenge nditori Candy Zulu zvangu, ndinenge nditori script writer kuita kunge wekuHollywood. Mukoma ndakatomboposta mavhidhios angu kuOnlyFans, asi zvino zvindava kutoita maprivate orders. Claus anonditumira mari yakawanda. Ndakatotenga iPhone 15 Pro, ndakatumidzira fridge kumba, ndikatenga stand muCowdry Park. Handina guilt here mukoma, dzimwe nguva hongu ndinofila guilty. Pane umwe murume wandakaita naye vhidhiyo, murume uyu aisatozviziva kuti vhidhiyo ndoda kutoritumidzira kuGermany, saka akatombondiposta paFacebook yake achiti mwana uyu akanaka, daddy's baby girl. Ndakatongonyarara. Pano umwe akatombokomenta zvekare pane rimwe vhidhiyo riri pane rimwe website, mavhidhios ebonde, akatongoti this girl is Zimbabwean girl, I like the way that she is screaming in Shona, very wild. But mukoma ndiri kutongoita mari zvangu. Kuti ngagoita sei mukoma, nekuti kana mabasa apatomborina, dzimwe nguva ndinokwanisa kungogara pasi ndotanga kungoscreama nekuchema kuti saka izvezvi varume vangani vaona mavhidhios angu. But ndinoti kana ndikatarisa mari yandinenge ndiinayo muakaunti inokwanisa kunge ichitosvika kana kuma40-50 mari yandinenge ndingori nayo, yandii ndisingatombozivi kuti ndoita sei nayo. Kana ndikangodaro ndinobva ndanyarara. So ndichiuya panapa mukomaka kukuudza ichokwadi, handisi kuda maadvise, handina kuuya kuzokumbira ruregerero, ndatongoyawo kuzotongotaurawo nyaya yangu. Handina murume, handina mwana, but ndine peace of mind. Ndiri kutoda kutovhura coffee shop kana ndikangounganidza mari yandiri kuda. Saka Claus akati kwandiri, kana ukaita mavhidhios anokwana iwo kuita 100 ndobva ndamira. Saka pari zvino ndaita mavhidhios avo anokwana kuita 83. Saka I think by 2026 ndinenge ndaita mavhidhios acho iwawo avo andiri kuda kuzoita, andakanzi ndinge ndichiita. Ane mari yaari kuda kuzondipa after I have successfully finished 100 videos. Hakusi kunzi ndo pazvinenge zvazoperera. Akanditi it is just basic, we need a girl to have 100 videos on her profile, then after that pane imwe payout iyo yavachandipa. Payout iyoyo mukoma ndinozoita decision yekuti mari iyoyo yavachandipa ndichaita sei nayo. Kana mukandipostera nyaya yangu ndisivhiseiwo, ndichange ndichizotevererawo
ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Zvakangooma hazvo vedwe. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchinditsvakirawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Handizivi kana paine munhu anokwanisa kundibatsira panapa. So izvi ndo zviri kuitikawo kumwana wangu. Ndine mwana wangu mukoma asiri kutonzwa zvakanaka. Apo pandakambofonirwa namai vangu kumusha vachindiudza kuti mwana ava netsika yekuti anoti kana vakarara anoba bhaibheri ravo obva atanga kubvarura mapage emubhaibheri, then obva achizomapisa. Musi apo pavakazomubata vakati akazongotanga kumapisa mapage awa ari mubedroom mavo, because iye nekamwe kamunin'ina kake, but kamunin'ina aka mwana wasisi vangu vari kuBotswana vanorara pasi, mama vanenge vakangorara havo pamubhedha. Saka vanoti vakamuka vakanzwa kuti mumba mainge muchinhuhwa chiutsi, ndokubva vaona kuti ainge achitopisa mapage emubhaibheri, ainge akatobatidza candle. Saka pose apa aiwanzo kuenda mutoilet, aitobuda panze mukoma kana usiku kana kuma 1 am. Mwana uyu wandiri kutaura nezvake mukoma ane makore 11 years. Shuwa na 1 am mwana kushaya kutya zvekuti anobuda panze. Kana abuda panze oenda mubathroom obva abatidza candle obva atanga kupisa mapage emubhaibheri awo aanenge abvarura. Saka amai ivo vainge vasingatombozvione kuti bhaibheri ravo riri kupota richibvarurwa mapage, because ainyatsokumabvarura zvakanaka zvekuti hautombofi wakazviona kuti ndo zviri kuitika. Mama vanoti pamwe pavakazotosuspekta apo pavainge vari kuchechi, ndokubva vachizovhura mubhuku raExodus vakabva vaona kuti rainge rakashota mapage. Vanongoti nekuda kwekuti mwana uyu ainyatsokubvisa mapage iwawo zvakanaka, zvinhu zvakatongovashamisawo kuzonosvika vachizoona kuti mwana ndo zvaari kuita. Saka mwana uyu vakambofamba naye vakaenda naye kumaprofets akasiyana-siyana nekune mamwe mapastors. Saka mwana ari kunzi iye ane dhimoni rinopota richimugara. Saka dhimoni iri ndo riri kukonzeresa kuti iye ange achizopota achibvarura mapages emubhaibheri, like zvatova nesatanism mukati. Pandakatombotaura naye pafoni, mwana uyu mukoma notoshaya kuti zvose izvo zvaainge achitaura akazviwana kupi. Iye akangoti mama ndini antichrist, ndobva atanga kuseka because ava kutopota achitorasika njeri. Ndikamuti ko iwe uri kuti ndiwe antichrist, zvose izvozvo wakazviwana kupi? Mama vanoti vakaona rimwe novel iroro ringoriwo novel refiction, but rainge rakanyorwa kunzi The Return of the Antichrist. Mukomana chimwana ane 11 years angaverenga novel rechirungu. Mukomaka, because kunyange ukataura naye nechirungu chacho unoona kuti chirunguwo chemwana ari kungodzidzawo pachikoro, zvikoro zvedu izvi zvemazuva ano, magovernment school zvekumusha, kuti vana havasi kana kumbodzidza zvachose. But akaverenga novel iroro anotokuudza nyaya dzose dzakaitika munovel iroro, because munovel racho matauriro ake aanoita anoti pane umwe murume uyo akaita accident ndokubva achizofa, but akabva achizomuka. Paakamuka murume wacho akabva achizouya aine mweya weThe Antichrist. Hanzi mweya waAntichrist ndo wakaita kuti ange achizorarama zvekare mushure mekunge azofa. Saka anototi iyewo he is the Antichrist. Saka handichazivi kuti ndoita sei, ndapererwa. Tinomboedza kuti tinge tichinamata, tinoenda kumaprofita, anotoseka, anototi kunyange mukaenda kun'anga hapana zvamunombofa makandiita, ndiri Antichrist, ndokusaka ndiri kubvarura bhaibheri ragogo. Ndakatombomubvunza kuti ko bhaibheri ragogo uri kuribvarurirei? Iye anoti sei ivo gogo vachiti kana vakarwara vanobva variisa pasi pepilo, vanozviitirei zvinhu izvozvo, zvinondiboha. Ende kana achitaura newe unotonzwa uchitobatwa nekutya.
apa anenge ari mwana wawakazvara wauri kutaura naye, anenge achitaura newe achiita zvekukuvhundutsira kuita sekunge iwewe hausi kana chinhu kwaari. Saka handizivi mukoma, honestly I really do not know, because pamwana uyuwo pakaitika mistake pandakazonobatira pamuviri. This was after ndatizira umwewo murume mushure mekunge ndambofambidzana neumwe murume. Saka pandakazodzokera kune murume uyo wandinofungidzira kuti ndiye baba vemwana, akaramba mukoma, akaramba kusvika achizonofa. Saka nehama dzake handitombowirirani nadzo zvachose. Like ipapapa mama vangu pavakamboedza kuti vange vachienda nemwana, hama dzakaramba, hama dzemurume uyo wandakambofambidzana naye vakati ivo havana chekuita nemwana uyu. Ndikavati hazviite here kuti tinge tichienda hedu kuma-DNA so that ndinge ndichiziva kuti kochii kuchiri kuitika pamwana, but vose vakaramba. Apawo mari yekuti ndinge ndichienda kukoti, ndivaendese kukoti so that tinge tichiita ma-DNA aya ekuti vanomanikidzwa nekoti. Handina mari mukoma, ndiri kungotsvakawo help nemaprayers kubva kumhuri yeZimbabwe. Kunamata ndinonamata, but zvava kuita kuti ndige ndichiva very weak mukunamata kwangu nekuda kwezvose izvo zviri kuitwa nemwana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi mwana uyu akatoverenga novel rakanzi The Antichrist. Apa anotorondedzera zvose izvo zvakaitika munovel iroro. Ngatitaurei navo mucomment section.